Muri yeZimbabwe aiwa zvasinyatsobuda pachena kuti plani yekuomesera CHAMISA, plani yekushayisa CHAMISA power muTCC kuzosvika pakuti forfeit akande mapfumo pasasi ebato reTCC yazvinyatsobuda pachena kuti aiwa Tshabangu neZANU-PF zvanga wakaplana nezvi. Unotaona kuti mumwe political analyst ane achizviburitsa pachena achiti aiwa muri yeZimbabwe hona izvi ndozviri pachena, ndizvo zvakarongewa nevanhu veZANU-PF. Aiwa muri yeZimbabwe tisati takupakurirai nyaya iyi ainodekadza kwazvo nokukurudzira chibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon tirambochiona maupdates anokupa pano paZim News Live. Notoona kuti political analyst uyu ane ataura nyaya yake nechishona achiti iye Tshabangu neZANU-PF vari kushuvira kuti TCC itore Zimba through biti Washman Ncube Karenyu Kore to reduce CHAMISA'S crowd soon after formation of his new political party uchaona very soon Job Scala achaburitswa mujeri. ZANU-PF ichataridzira pachena munyika kuti Tshabangu ndiane power muTCC kudarika paNelson Chamisa. Sadc ari kutaura achiti aiwa apa plan yeZANU-PF vangoita ngoti CHAMISA anodiwa nevanhu angobuda angobacksidewa and then Tshabangu wachizongonomiririra vaJob Scala kubuda musi ngobva vati aiwa vaJob Scala vakaburitswa naTshabangu ndiye munhu ane influence, ndiye munhu akwanisa kumirira Job Scala kuti agokwanisa kutora popularity, vagokwanisa kutora popularity yema-citizens muZimbabwe kuti igoenda kuZANU-PF. Notinoona kuti anoendera mberi achitaura achiti plan iri rinova successful just because vanobva vaudza kuti aiwa choya kuTCC ku-original opposition nokuti ndo yakasiyiwa navatsvangirai, nokuti since yakasiyiwa navatsvangirai ndiko kuna biti, ndo kuna Job Scala, ndo kuna Washman Ncube, ndo kuna Karenyu Kore, saka ndokune the true MDCT kuti vakwanise kutora popularity majority yevanhu vemuZimbabwe. Muri yeZimbabwe chimboyambotuzai munoti kudii pamusoro pemashoko ayataurwa napolitical analyst kuti zvine musoro here izvi, plani yavari kupredicta chingava chokwadi here, noti apa aronyatsokuona kuti aiwa iri plani iri kairi ranga ringoburitsa Job Scala muusungwa, asi zvine ungwari hwekuti vagokwanisa kungoti vangotora majority yevanhu yeisupported TCC ina Tshabangu iri kuZANU-PF. Muri yeZimbabwe tiudze mafungiro enyu pene comment section menyu, comment section medu mutiudze mafungiro enyu aiwa muchisubscribe kulike pachanotina on the bell icon tambocha maupdates atokupa pano paZim News Live.